aenda kunzvimbo inonzi iyo Hatfield muguta reHarare. Kune mudzimai watoda kuti tinge tiri tinoona anonzi Babra Matarutse ane dambudziko rakamuwirawo ratoda kuti tinge tiri tinosheyawo nemi muzvionerewo kuti zvii zviri kuitika. Hama dzangu, kana takagara mudzimba kunze uko kune matambudziko akasiyana siyana, vanhu vari kuwirwa nematambudziko akasiyana siyana. Ndosa muchinzwa wakuru vachiti chawana umwe achisekwa, anditi chinenge chaona umwe achisekwi. So toda kuti tinge tiri tinokurukura nemudzimai uyu, asi ndoda kukuzivisai kuti kune vese vanotya kuona maronda, ndinokumbirisa kuti musaone vhidhiyo rino iri rese patichange tichikurukura nemudzimai uyu. Imimi zvamunongoita teererai zvatiri kutaura. Pane mavhidhios ari sensitive achange achizoratidziwa kuitira kuti munge muri munoona umbowo hwekurwadziwa kuri kuita mudzimai uyu. Kana muri munyowani paYouTube, subscribe, turn on your notification bell kuita kuti pega pega patino uploada mavhidhios munge muri munoziviswa, nekuti followa onawa Facebook page rakanzi Sane TV. Aiwa, handei munozvionera nekuzvinzwira. Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSane TV. Basa richienda mberi, ndichida kutenda zvakanyanya nekumira kwamunoita nesu nguva zhinji patinodzoka kwamuri tiine matambudziko akasiyana siyana. Nhasi ndine mudzimai wandakagara naye vatinoda kuti tinge tiri tinokurukura vachitizivisawo dambudziko rakavawira kuti dambudziko rei. Vatete makadii? Tiripo zvedu makadiwo. Aiwa, tinofara. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita munonzani uye mune makore mangani? Zita ndinonzi Babra Matarutse, makore ndiri kushandira rechi 43. Alright. So vangada kuziva kuti dambudziko ratisvitsa pano nhasi idambudziko rei? Masvitswa nenyaya yebreast cancer, ndiri pastage 4. Ndakadzoswa kuSouth Africa, zvinhu zvanetsa, madhokta achiti hapachavhara. Saka pamboti vharei zvishoma, zvino iye zvinezvi rakaputika. Ndofunga pamapicture mamwe amatora ruzhinji rweZimbabwe muchavaratidza zvazvaita. Saka ndo zvakandirarisa. Handina minzi yekuti ndikwanise kuti ndiende kuhospital, handisi kushanda. Hongu ndiri kubatsirwa hangu nehama dzangu kurenti nechikafu, but hazvisi kunyatsoringana nekutiwo vane mhuri dzavowo. Saka nameno kwakutochemawo kuti ndikwanise kubatsirwawo. Ndine GoFundMe yatakambozama but haindisi kusimuka. Saka kwakutochemawo kuti kana kunana chiremba kana aniwo zvake ane nzira dzekubatsira vakwanise kubatsira. Hongu pari zvino ndikurapwa hangu kuchivanhu, ndiri kuona hangu mutsauko, but zvinenge zvichidawo kuti paite hospital, zvobatsirana chivanhu nehospital kuitira kuti ndikwanise kukasira kupora, nekuti iye zvino ndiri kugara handina anoyazondibatsira, just inini nemwana nemudzimai ari kubhadharwawo nehama dzangu dziri kubatsira kuti angouya kuzonditsvairira, wanouya kaviri Monday nemusi weFriday. Saka ndiri kuchemawo rubatsiro rwenyu mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mukuona kuti kana kutaura chaiko kuri kunetsa, ndiri kurwadziwa. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira nekuzvionera dambudziko ratiinaro. Dambudziko kana richinge rawira umwe wedu, dambudziko rinenge ratowira tese. Vamwe vanobva vati inini handisi ikoko kana kuti handisi pedyo. Makasununguka kunge muri munovabata panhamba dziri pascreen, motaura navo kana kutibata zvakare panhamba dzedu. Tokwanisa kuti tinge tiri tinobatsirana navatete, kubatsirana nehanzvadzi, vakoma vedu, munin'ina, mwana wedu, kuti dambudziko rainaro ringe riri rinoreruka. Manje mwana ari kuenda kuchikoro here? Uye patime yamunenge muchibatsirwa mwana anenge aripi? Mwana haasi kuenda kuchikoro, ndo chimwe chinhu kunyanyondishungurudza kuti dai ndakwanisa kupora. Patakangouya kuZimbabwe akangoenda first term, but iye zvinezvi akagara, afanira anga ari ECDB. Akagara pandee ndiripo ipapa vanenge achiona, hapana zvaasingazive. Nekuti ndatambudzika kubva ndakamuzvara ndichingori nekensa kusvika izvezvizvi.
ende nababa wacho takasiyana inhumbu ine 5 months. Saka handina kwandiri kuwana support yekuti aende kuchikoro, ndo pari kunyanyondishungurudza ipapo. Saka kubika, kuita zvese pakati apa pasingauye vanokubatsirai munozvigona sei? Pakaoma. Torarama nechingwa kana kuti pamwe pacho torara nenzara kana kuti pakawanawo vatinogarisana navo. Pano patigere it's like munhu nemunhu anongomaindawo business. Ndakangosvikawo pano nchirwara. Saka pakaoma. Pane mukadziwo zvake anombouyawo anombobatsira, anogara mumakoteji amaona kumberi uko, but not every time. Saka zvakaoma, zvinhu zvese zviri surrounding ini zviri kuda mari, sekuti dai paikwanisika kuti mudzimai anondibatsira aiuyawo Monday to Friday, Saturday neSunday at least omboonawo zvekumba kwake, but hapana mari. Kana kuti dai ndaitowana musikana wogara naye everyday, asi hapana mari. Ndofunga hama dzangu muri kungozvinzwira nhau yatinayo panapa muno muguta reHarare. So kune vese vanenge vachida kubatsira, vari kunzwa pamwoyo pavo kuti vada kubatsirana navatete vandakagara navo, makasununguka kunge muri muno tibata kana kuvabata direct panhamba dzavo dziri pascreen idzo. Mwari wekudenga achikuitirai zvakanaka. Aiwa, tinotenda kuti muchabatsirwa sekubatsira kwavanomboita vamwe vanhu vachichema pano. Kune vese vangada kubatsirai, mungadawo kuti kudii kwavari vachabatsirana nemi? Ndinoda kutenda in advance kuti Mwari ave navo, anzwawo munamato yavo nekuvapindurawo munamato yavo nezvishuviro zvavo zvavanoshuvira kuna Mwari. Nekungokumbirawo kuti dai Mwari akubatsai ndakwanisawo kupora, especially kune vanhukadzi muri vana amai. Ndokumbirawo kuti mungotarisawo sekuti dambudziko nderenyu. Ndosvika hangu zvandingakwanisa kutaura. Mhuri yeZimbabwe, ngatichiitai sokunzwa kwatinenge tanzwa pamwoyo yedu. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. From Uncle Saint, neScientific Crew, for now, much love and God bless.